musinamatei. Baba vangu maita yenyu, rumbidzwai nekusingaperi nekuti zvakafanira imi. Patichataura nevanakomana nevanasikana vedu, nyasha dzenyu ngadzive pamusoro pedu. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Tichadiscussa kwekanguva kapfupi pamusana pekuti kana pane vanhu vanondisurprise panyika pano, vanhu vechidiki. Pane imwe nguva yandoti kana ndakagara ndakarara so, ndonyatsoona kuti kaupenyu kenyu tingangodaidza kuti stranger than fiction. Varungu vaya vanouya vachida kuenda kunoona vana Victoria Falls, vana Kariba, dei vaingoona imi cheteka taita mari. Pasina zvimwe zvawamboona unzwa kuti shuwa here zvinoitika, vaigona kushamisika nemi. Saka I think you are tourist attractions in your own way. Ndo maonera andiri kuita. Mazuva apfuura mwanangu ndaitaura nomumwe mukomana ari kuda kuroora. Saka ari pakati pekuda kuroora akadanana according to him nemusikana 3 years. Akuda kuroora mbazonzwa nemakuhwa kuti akatoroorwa kudhara. Handiri kuti handati munondisurprise kana pane vanhu vanondisurprise panyika panapa ndimi. Saka anondifonera mukomana uyo padhuze nekuzvisungirira. Ndikati aiwa imbomira kuzvisungirira nditange ndataura nemusikana wacho zoenderera mberi hako kana ndapedzerana naye. Chandisurprise ndechekuti izvo akadanana nemunhu 3 years. Havana kumboonana, vaingoonana pafoni, akaunganidza mari yekuroora. Ndosaka akazoshamiswa kuti akaita sei. Ndosaka nditi kana pane vanhu vanoshamisa vanangu capacity yenyu yekuti shamisa iri pamhando yepamusoro. Handisi kuti vari kudanana pafoni imbomirai. Ndiri kungoedza kutaura kuti izvo mashamisiro amuri kutiita kana nesuwo kudenga tinenge tine nyaya panotaurwa kuonana Mozisi paya dzekupfuura pagungwa. Haisi tinongoti tauya navo because imimi kuenda nemi chaiko zvichashamisa kudarika zvinhu zvese nemaitirwo ari kuitika. Ndo number 1 kungoshamisika amenoti iwewe haushamisike nazvo. Kana nemi munotoshamisika. Chepiri chinoita kuti mundishamise vana vangu, ndiri kutaura nenyaya yekushamisa tichienda. Musati maenda kure, handiti tiri kuwirirana here sumuka munin'ina kuti panga pachitaurwa makuseni panyatsotaurwa kunzi izvo kudza baba vako namai vako kuti mazuva ako awande panyika. Ndizvo zvanditeseka. Ende tiri tawirirana futi here kuti mwanangu, kana uchinge iwewe ukadanana uyu ukatadza kuinterrogata relationship iri pakati pake nevabereki vake, zvinoreva kuti wadanana nemunhu wemazuva mashoma. Ende hakuna munamato unoshandura mazuva. Zvinoreva kuti iwe uchaita shirikadzi nedzimweni nguva musi wemuchato. Kungonzi muri kubva pamuchato paita accident, murume arohwa nemota afa. Kubva musi wekutanga unenge watozvideclare a single mother before you became one. Ndo zvataurwa ndizvo zvoga. Bhaibheri romba rati, seek ye first the kingdom of God and his righteousness. Oro mwana ari kuti I want to give you life because hauna. Mubvunzo ndewe kuchiti chisumukai mujoin navo mukindo zvimwe zvacho zvamawirira. Chisumukai mujoin queue. Ndoda kukubvunza mubvunzo uyu achaparidza mukomana ari panapo. Tinobvumirana neni here kuti grade 2 inopindwa nevabva kugrade 1 ende grade 3 ndeyavabva kugrade 2. Ende tobvumirana nesu here kuti vari kuenda kucollege ndevabva kuhigh school. Pane clarity handitesere yekuti before you go to high school, before you go to college, unoenda kuhigh school. Zvinoreva kuti this is the first thing that must happen before this one happens. Pari clear handitika. Mubvunzo oti kana Bhaibheri richiti seek ye first, riri kureva here kuti usati watsvaga mukomana namata, usati watsvaga basa namata, usati wapinda kuno pamuchato namata, musati maane mwana namata, kana kuti riri kuti
tsvaga munhu wemunamato. Usati watsvaga izvi, kuti izvi zvigadzirwe pasina munamato. Pari clear. Saka Mwari ari kuti tikapedzerana kuno uku, kusvikira ku college, everything has been put in order. Hauna maths dzawakuda kuita apa, ndizvozvo here? Are we agreeable? Good. Kana tiri agreeable, taakuda kuchifamba. Ndikutaurirei pamunondishamisa. Mununguna ndiverengerewo mukati mebhuku ravaroma chitsauko cha8 pavhesi ya18. Varoma chitsauko cha8 pavhesi ya18. Ndoda kuti mubate zviri kutaurwa neBhaibheri nchiti ndichikutaurirai pazvinhu zvamunotishamisa. Romans chapter 8 pavhesi ya18. Vhesi ya18. Nokuti ndinoti, matambudziko enguva ino. Matambudziko enguva ino. Uyu akamirira nguva, uyu akamirira matambudziko, uyu akamirira mutambudziki. Uyu akamirira nguva, uyu akamirira matambudziko, uyu akamirira mutambudziki. Nekuti ndinoti kwamuri, matambudziko enguva ino. Matambudziko enguva ino haana kufanira kuenzaniswa. Haangafaniri kuenzaniswa nokubwinya kuchazoratidzwa kwatiri. Nekubwinya kuchazoratidzwa kwatiri. Amen. Vanyatsouya nemasaizi avo. Zvikanzi matambudziko enguva ipi ino is compared ne glory that you are going to is going to be revealed in you. Hazvizi zvinhu zvinofanirwa kupa munhu confusion. Zviri clear kuti aya matambudziko aya, matete aya, pane zvichabuda mukuinjuwa matambudziko panguva iyi. Inzwai munzwi. Rechirungu rinototi hariti the glory that will be revealed to us. Rinoti the glory that will be revealed in us. Saka uyu ari kuudzwa uyu nemusiku wedenga nepasi. Zvikanzi there is glory in you that is yet to be revealed. And you must, when you marry, you are not marrying into someone's glory, but to reveal the glory that is in you. Saka Mwari ari kuti chitambudzika, so that when you get there, there is more glory in you and you expect nothing from anyone. For example, mwanangu, Bhaibheri riri kuti it is wrong kuti uroorwe nemurume, munoita vana vaviri, voshayirwa school fees, moblema murume, nekuti the glory in you yanga isingaita kuti expect to live in someone's glory. Waifangwa kuita match from your youthfulness with your own glory, so that when you go into anyone's life, you are enough even without him. You are very capable. Saka mwanangu, imhosva pamberi paMwari kurara nenzara nekuda kwokuti une murume asina agoni kushanda. Pamusana pekuti Mwari ari kuti I have deposited in you enough honor, enough respect, so much so that you don't need any other addition from any other man. Saka mukadzi anga asingafanirwi kupiwa uremu nekunzi mai Munangagwa. Aifanirwa kupiwa uremu huri maari hwakamanifestwa by enduring that which was supposed to be endured in time, so that there is enough glory in her to surpass the glory of the world. Number one. Therefore, patiri kutaura nemi, this is what we are trying to prepare you for. To say, mwana wangu wakamira zvawakaita, no one owes you a happiness, no one owes you money,
no one owes you accommodation, no one owes you work, no one owes you anything. Vanangu, there is enough glory deposited in you by the Almighty if you don't question him. You will get to places. Whether unogara kwa Gutu, kana unogara Darwin, kana kwa Dotito, kana ku Borodale, kana Mount Pleasant, Mwari haasi kuti glory ichauya nekwauri. Mwari ari kuti no, for every man I have deposited enough glory zvekuti nyange ukafamba ukapinda mubrook, they will give you enough respect, honor. If you only endure the pressure of not kissing during this time, zvitori pressure kwauri kurara usina kukiswa, pressure kwauri kunzi uri single. But I want to tell you, for some of you, by being attached today, you will be single for life. Why? Because you could not withstand the pressure yenguva yemvura shoma pane chimvura mahwe. Mwanangu, dai waiziva kuti nhasi vachakuroorera kuti unorara navo. They are not marrying you for the glory that is deposited in you, but for the service that you have offered. But the service that you have offered, iri kuofewa futi kubawa. Therefore, iwewe, you will have a marriage that lacks glory, because the glory was never. Ndochekutanga unoziya, ndorangarira rimwe zuva ndakaenda kumba kweshamwari yangu kwataigara kuchitungwiza uko. Ndapfuura nekumba kwavo kudhii, mva mwana wake achemera kupinda mumota. Ndobva ndamutakura nemumota, ndokumva avarayirwa semwana ndokurara kuback seat. Inararawo hazvina kupinda musoro mangu kuti ndine mwana. Ndokumbeya naye kwandakaenda. Saka mazuva aya kuchitungwiza, mota dzaibiwa ukapaka payard, taipaka papolice station pamakoni paya. Ndokumva ndabva kwandabva kuma6 ish, ndikati chirega ndibva ndangopaka mota yangu ndoenda kumba iyavete comfortably. Vandaenda kumba mbandanogara, mbandanorara. Ndikurangarira kuma 9:10 ndobva ndatanga kufunga ndambopiwa mwana azoenda kupi. Apa ndirangarira kuti aburukira papi, asara papi, zvandiconfuse. Ndobva ndangoti kwanyanu pandandakarara kuenda kupolisi kuti ndotora mota ndironde kwese pana here pandasiya mwana. Ndonoziva chinhu chakandishamisa. He was there asleep ku back seat, comfortably yet forgotten. Takarara so. Ende ameno kuti vanangu, chimwe chinondishamisa ndechekuti nezera rako iri unorimainda mukomana kuti sei usingafoni, unorimainda mukomana kuti sei usingataure neni. Hausi kuonera kuti wafanana nechimwana ichi chamunyoro who slept mumota comfortably yet forgotten. Uda kuzoudzwa nani iwewe kuti hapana ari kumboziva nezvako? Hanzi munhu mukuru akaita sewe, hanzi ndachingondiudza. Unoda kuudzwa nedzimwe nzira dzipi besides dzawakanzwa? Comfortably asleep when forgotten. Kuti mukomana akanyatsokuudza, ini handiroore munhu wandisina kumborara newe naye pari right. Ese mukomana akakuudza kuti yandinayo relationship ndeye6, achingorara urinyatsoziona kuti memba iyi nehistory yake anorara asa hadii, asi kutaura kwandiri kuita so wakatorara. Unoda mwana wangu, ndosaka ndati kana pane vanhu vanoshamisa. Why pamusana pekuti munokanganwa chinhu ichi chekuti no, honor and glory comes from above. Take away God, you cannot run to glory.
Because glory is not foreign to us, it is in us. Ndochinje kutanga kuti mwanangu nemasvikiro wakaita wakapfeka maglass but you can't see. Auone kuti panapa ndichadiwi, unoda kungokwana. Iye Mwari aripo ari kuti iwe mwanangu iwe chinhu rwendo rweupenyu, rwendo rwekuita mari, rwendo rwekutsvaga basa, rwendo rwekuenda kukupi kwaunoda. Seek me first, ndifambe newe muchijeni ichi. Uchatemwa dzinobva ropa, haudi. Ucharara paWhatsApp, haudi. Uchave nevakomana vaviri, haudi. Why? Pamusana pekuti you cannot afford the discomfort of this time so as to unleash the glory of that time. You can't afford to wait. You can't afford to wait. Haugone kumira. Nyango ukabuda mune imwe unopinda mune imwe. Haugone kumira. At grade 7 une relationship. Haugone kumira. Form 2 une vakomana. Haugone kumira. Vana vangu, glorious things are not for people who can't wait. You have to wait. Kumbotora stock yekuti ndiri kuita nezvei. But vana vedu vemazuva, you can't wait to be mothers. You have already mothers. You can't wait to be wives. You are already wives. When nothing has been paid or no official word has been sent. Vanangu, glory is for those who can wait and endure the sufferings of this time. Pana akambofa here nokuti akapedza high school asina musikana. Kwevantu wakatanga high school nemukomana chaakangoita kukufoirisa handi akatoenda. Zvinovasara iwe certificate hauna, mukomana hauna. Because you could not wait. Isa hatitaure nyambo, ndo zvatakutaurirai. Handitaure zvinhu zvakaitika panext door. Iwe wakagara panapo wakanditarisa. Waimbeya ku high school, waibvira kaiwe. Asi wakabva ikoko mukomana wacho hapasina. Certificate hauna, kubasa havadi kana kumbonzwa nezvako, chirungu hachibude. Why? Because you could not wait. Mwari wachitizo, come and let's reason together titangise, haudi. Utori neimwe appointment ya 2 iri kutarisa kuya kuchechi. Unope nai mwana wamai vangu. Nemethod yako yekupenga iyi unofunga kuti unorapika. Number 3. Rimwe gore ndanzi nambuya Machando tema huni. Saka papa nechimwe chidanda chakangoti rebei ndofunga 2 meters. Ndobva tatanga uchitsemura kutsemura une munokuzivaka. Handisi kudambura, ndiri kutsemura. Kana musingazive munobvunzana ikoko masalad. Ndiri kutsemura huni ndarova. Ndiri kutsemura ndane chepakati. Handi ukarova demo pakati inobva yashama kumusoro. Saka payakashama ndikamba ndafunga kuti I think iko zvezvi ndikangoibata ndogona kuita sei kuitsemura. Ndobva ndaisa maoko angu ndobva ndaibata. Chinhu chakangoitika ndechekuti demo rakadonha. Ndobva yadzokera panzvimbo payo. Ini zvigumwe zviripo pakati nekuti I assumed, ini ndakaona kuti zvanyore yapa ndoparova ndega. Ndobva ndabatana. Sezvaunoita zviya kana uchiudzwa kunzi mubereki neguardian ngaapinde murelationship yako uchangosvika. Iwe unongochiti nemarovera andaita demo kubva uko. Ndoitsemurai. Handireseka. Ende tasaona upatsemurwa nengani. Ende chinobhuwa ndechoti mumba maugere muna mai vakarorwa after 7th relationship wapa 9. Atitaura zvamai yako. Now ndamanikwa nehuni. Ndobva ndadaidza umwe mufana wataitamba naye anzi Obri ndikati uya undibatsire. Anga ane simba shoma kudarika rangu. Saka aisvika akasvika ndokubata kumusoro otraya kuda kubvisa. Simba ndinongonzwa karelief mbichana kekuti zvaakuda kuita. Ombva iyoona kuti hazisi kuita omboregedza maoko odii odzokera. Tamboti tambei chigemu. Misodzi yakubuda manje ndomva ndamuti Obri ndichingobva pano dakukurova. Apa akamanikwa ndiani? Akamanikwa ndini? Asi ndatomuudza. Asi chinondishamisa nezvakaitwa naObri haana kuenda kumba. Aichema achitraya kundiita sei kundibvisa.
asi ndanyotsomuudza kuti ndichingobva pano apa ndiri kurova munhu. Asi ndoda kukubvunza iwewe kuti murelationship dzenyu dzamunoimagina zvakanaka mberi ikangokondinya nezvamuri kuita, haana mari yekuroora, basa haasi kuritsvaga, ari kungombe achitenderera newe, achitora mari yeschool fees achikutengera mupisa, tomboti mangonzi naMwari, okay, as you were. Hauoni kuti yakafanana naObri ari kuramba achichema kuda kubvisa munhu achamurova. Saka Mwari zvaari kuedza kutaura ndezvekuti izvo upenzi haupedzwi nechikoro, upenzi haupedzwi nekurukwa, upenzi haupedzwi nekutsvuka, upenzi haupedzwi nechichi, upenzi hunobva pamunhu anorapa mapenzi. Ende munhu anorapa mapenzi ndiye ari kuti vanangu nditsvagei. Vanhu vamunoyemura vaya kuti vagere zvakanaka vaitombopenga kudarika imi, vakauya ndikavatova. Kune vamwe vanhu vari maelda iko zvino izvi vaitsvoga njuga zisingaite. Kune vamwe vanhu vari maelda iko zvino izvi nevafundisi iko zvino izvi vaituka zvisingaite. Asi they did the first things first. But your boyfriend has not, or your girlfriend has not. Mese muri vaviri, muri vatadzi vanotozviziva, and you are professional sinners who are not seeking Christ, but the glory of marriage. Antoda kubvunzawo kana ndimiwo, unoda kuzodii? Number 3. Chamunondishamisa vanangu, ndine mwanasikana wangu anonzi Sheri. Sheri ariko Canada. Inini ndaiti pataitamba mazivese ndenjimukanda mudenga iye naHeri ndichimbobata magumbo, simudza negumbo kudai vachifara singamboiti. Ende apa totaura nevanhu vane 2 point. Umwe musimba ndanovatora kumba kwavo ndikandaenda nemi kutown center titenderere ndandine Mitsubishi ndoma ndavagadzika kumasure. Sheri na vakagara kumasure kuya, ndiri kurangarira taibva kuzengeza uko tanosvika kukoni kuya ndiri kuenda nekuseri ndoda kudai. Sheri ndomva abata door ndomva ravhurika. Apa ane 2.5 years abata door. Zvinongoitawo Mwari, door parakavhurika ini ndibva ndaisa ruoko pakati pesiti nepila iri. Chinhu chandakatanga kusangana nacho igumbo raSheri ari murodhi yekubuda, ndomva ndaribata. Unoziva kuti takanomira mota Sheri chichisekerera chichifunga kuti chigemu chedu chiya cheku ini baba vake ndiri kusweta kuti hana iri kurova kuti panapa haisisiri joke manje, pane upenyu panapa. But Sheri ari ngofunga kuti ndara kubata wakutisumudza nemakumbo ari muprocess yako yekuita sei yekutisumudza nemakumbo. You know what vanangu, ndo zviri upenyu. The reason why vabereki vasinganakidze, the reason why vasinga make sense, the reason why zvavanoda zviri zvo zvatinoda, because to them it's no longer a joke, it's an issue of life and death. Unenge uchinyatsoona kuti papinda munhu apa hapabudike zvekumhanya, hapana vakambopabuda. Ende unenge une reference kuti pachechi pedu taive 70 vese vakanga vari murodhi havasisipo panyika yevapenyu. Unenge unayo CV wakaibata kuti vakaita marelationship aya havanapuwa vakasvika, nzira dzaiita sedzinonakidza hapana. Saka mubereki, when he is talking about this thing, it's no longer about kissing, it's no longer about sex, it's no longer about daydreaming. Anonyatsopaziva if ever there is no more jokes pachinhu ichi Sheri hapasina joke apa. Asi iwe haudi kubahwa negumbo pamusana pekuti uri kusekerera when you are not supposed to be smiling, uri kufara when you are not supposed kufara. Vanangu vazhinji venyu dei maiziva upenyu, you would not smile even for a day, because you are walking alone in the presence of the Almighty. Zvambotaurwa pano
kuti chechi unouya every Sabbath, chikunamata unonamata, asi zvinhu zvaunonyatsoziva zvisingawirirani nekuri kuidiwa kunzi naMwari uende, uri kuramba wakazvichengeta. Nhai mwanangu, who are you cheating in this game? Ndiani ari kuruza? Ndiani ane mari yakabhejwa? Ndiani ane upenyu hwakabhejwa? Don't you realize kuti kwauri kuenda ndokurefu, kwauri kubva ndopadhuze? Kana Mwari akati let's talk mwanangu, musabude musina kutaurirana naMwari. Mwari akati let's reason, usabude usina kurizina. Mwari akati usanyengerwa, Mwari haasekwi. Zvaunodzvara ndo zvaunokohwa. He means exactly that. He is not threatening you, he is proclaiming a truth that fate cannot decide against. Apa muri kuda kukohwa, hamusi kudyara. Uda kufamba nemota, hausi kudyara. Uda upenyu hwakanaka, hausi kudyara. Uda kuti vana vako vagoendawo kuchikoro chinoshamisa, hausi kudyara. Uda kuti vana vasazochairwa school fees, hausi kudyara. Nhai mwana wangu, why are you building matura munda usina kurimwa? You want to get there by osmosis. Zvinofanga wangoitika because wasvika. Who do you think you are? Unofunga kuti dei ugadzirwa musoro kwairodzesa, mahairdresser angadei ari mumari, achingodaidzira kuti ndine 70 vandakagadzira, 70 vese vakaenda 100% success rate. But the reason why ari kukugadzira musoro naiye achitotambudzikawo, ari kutoziva kuti ini ndokugadzirira mari, asi kwaunoenda hazvibhadhari. Yes. Gadzira musoro nokugadzira pfungwa. Asi handisi kupopota handitika. Ndati tiri kutaurirana. Unoziva kuti Vanangu, kuti muDarwin umu ndo maibva vana mai mujuru vaya vaive vice president. Vaifudza mbudzi nevamwe. Kugara muDarwin, kugara muChesa umu, kugara kwaDotito, hakuri kuti watongerwa rufu. Because Mwari anoti, I know the plan that I have for you. The plan to give you an expected end. Unoziva uchipinda kucrash, Mwari ari kuona ziplan rake. Uchienda kuhigh school, Mwari ari kuona ziplan rake. Mwari paunenge uchinzi nemukomana ndokuda uchimboramba paya, Mwari anenge achiti zvaita plan yedu iri kubudirira. Ozongomuka mangwana makuseni oti izvo ndakazongo. Nai mwana wangu ndoda kukutaurira. Do you know kuti between you and success it's only one step, and between you and death it's only one step, and it takes a decision. Iko ndio takagara panapa. Kuna kuDarwin ndokuzivai. Munhu akangobuda mazamu akufunga kuti afangwa kuroorwa. Basa remazamu akuzi kunzi chiroorwa. Mazvinzwa vanangu? Handisi kuti ndoziva tiri panapa takawanda takaroorwa. Makaita zvakanaka kuti makaroorwa. Asi hamuna kuita zvakanaka. Kana makaroorwa musina kuita zvakanaka. Chiendai munotanga kuita zvakanaka uko wakabereka mwana, uite zvakanaka zvawaifangwa kuita usina kubereka mwana. Hapana tsitsi pachinhu ichi. Lastly, vanangu, ndiverengere mwana wamai yangu pa 1 Corinthians chapter 7 pa verse ya 29. 1 Corinthians chapter 7 verses 29. 29. Ndoda kukuudzai rwendo rwemutana. Mogozondiudzawo kuti according to you hausiwo murwendo rwevamwe vatana here. Verse 29. Verse 29. Zvino ndinozvitaura izvi hama dzangu. Zvino ndinozvitaura izvi hama dzangu. Nokuti nguva ipfupi. Nekuti chii? Nekuti nguva ipfupi. Kuti kubva zvino vana vakadzi vave sevasina. Ndoda kuti mumbofungawo kuti zvinorevei. Wona Polka ari kutaurira vanhu varoora. Handiti iwe ngochisati waroorwa uri pano, uye asati aroora ari pano. Muchiri pa youth, muri kufamba. Uhu ndo youth hwenyu. Muchiri pa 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 youth h
modarika apa, mosvika panapa maroro, Paul ombva auti izvo. Zvino hama dzangu, ndoda kukuudzai kuti nguva ipfupi vane vakadzi voita sevasina nevarume voita sevasina. Uri kuti Paul ari kuti chipa chinhu chawanga wagadzirira nguva yese. Uya umira apa ini muri tu kuti Paul uri kubata munina zviri kutaurwa kapanapa. Bhaibheri rakuti iwo kwese uko wabva uchipaparika, wakatoramba Mwari ukada murume, ukaramba chikoro ukada murume, ukambva waroorwa zvikati mombe dzibva dzayakumba, ndombva wati zvangu zvaita, ombva waenda kuchechi musi weSabata. Paul ombva adaidzira. Zvino hama dzangu, ndoda kuti muzive chinhu ichi, nguva yave pfupi. Saka ndoda kuti vane varume vararame sevasina, nevane vakadzi vararame sevasina. Iwe unofungei? Unoita sei? Ovanga good. Zvikanzi nedzidzidzi ndinochitarisa kumasure manje. Zvinonzi nguva ipfupi hazviri kuti nguva yanga isipo. Mati mamboona here nhai munin'ina, munoenda form 1 munenge muchirova maths dzenyu, form 2 muri kurova maths, form 3 muri kurova maths, mamu form 4 manje onzwa ticha achidaidzira kuti nguva yatinayo ipfupi, takufanirwa kuita ma-extra lesson. Anoreva kuti yaingovo pfupi here? Anoreva kuti iye zvino izvi panguva yasara wakufanirwa kuita zvese zvawaifanirwa kuita uku nezvawanga wakatarisirwa kuita uku. Sekudai wabereka ndo first born yako iri kuda school fees. Bhaibheri kuti seek ye first the kingdom of heaven, kuti mari yeschool fees igovepo. Saka idzi dzinenge dzakamirira fees. Ione zvinhu zvaufanirwa kumbogadzirisana mudhara kuti mari yeschool fees ibude. Saka unenge uchirova kaviri. Unenge uchifanirwa unogadzirisa zvawaifanirwa kugadzirisa muform 1. Wapedza kugadzirisa zvomhanya panapo unogadzira nekuti fees iri kuita sei? Iri kudiwa. Saka kana pane munhu anenge ari busy muupenyu ndiwe. Why? Because behind you there was a lot of work to do, but you thought you were going to run away from it by marriage. Wafunga kuti mwana wangu kana uchinge waroorwa, akuroorwe necertificate ka, ukati chikoro hachina nebasa rese. Vamwe vaiti kuchikoro, iwe ukati handiverenge nekuti mukomana wekuroora ndinaye, ende zvechokwadi ari kuda kutoroora, ari kuuya kuzobvisa mari. Ende hazviroti kana achinge apedza kubvisa mari, iyo problem yezvikomborero yapera. Uchaita sei kana waroorwa? Wabereka vana 8, haugoni kuverenga. Une vana 8, hauna chaunogona kuita nemaoko. Une vana 8, the only qualification yauna kukiswa nekubata. Uchaita sei? Because headmaster kwauri kuendesa vana haasi kuda kiss, haasi kuda kubatwa, ari kuda. Unodi vanangu, hatina kuuya kuzokuseka kana kuzokushora. Tauya kuzokuudzai kuti Mwari wants to take you to glory, and the glory is in you. Nhasi ndogona kukuona sekamwana kadiki, semunhu asina basa, semunhu asina kwaari kuenda. Asi Mwari ari kuti I have deposited enough in this land. So we did not come here for anything else except to show you our God has his eye on you. Mwari haasi kurara achifunga imi kuti ndingakuitirei zvakanaka, ndingakusvitse kupi kure, ndingakupeiko zvandiri kupa madzimambo, ungadye seiko patafura yemadzimambo, ungasvike seiko kusina kusvikwa namai vako, ungasvike seiko kusina kusvikwa nambuya wako. That is in God's mind. Ndozviri kungofungwa naMwari. Usaone vanhu vese vakapaka mota dziri panze apo ofunga kuti ndo magumo. Better cars are coming than what you see. God is taking you to glory that you have never imagined. Seek ye first the kingdom of heaven and his righteousness, and everything else will follow. Nhasi tine zuva rekuti tiite ma-decisions vanangu. Munun'una ndoda kuti uye pano utaure nevana vangu vakwanise kuita the decisions for life. Vanangu, pamunodaidzwa kuna Jesu, do not look to the left, do not look to the right. This is your day.
tinotenda. Saka kune chinhu kanganisirwa vanhu vakawanda naSatani. Ndechekufunga kuti you can avoid the process and still get the best results. Saka munenge muchinzwa vanhu vachitaura nyaya yekuti nyaya yechikoro, havazi vese vanobudirira vakaenda kuchikoro. Zvinhu zvese Mwari akazvisa mumaprocess. Endurance yanga ichitaurwa panapa, kana iri nguva yekuchikoro, ita chikoro. Tiri kunzwanana here vakomana nevasikana? Ndoda kuverenga vhesi tobva tanamata. Tiri pana vaRomans chapter 8 ipapo, vhesi ya14 inoti, nokuti vose vanotungamirirwa nomweya waMwari ndivo vana vaMwari. Vhesi iri kuti vangani? Vese vanotungamirirwa nani? Nemweya waMwari. Chii chinonzi kutungamira? Chii chinonzi kutungamira? Boys dzangu vakambosunga mombe pangoro. Munhu anotungamira ngoro anenge ari kupi? Ngatitaure, munhu anotungamira ngoro anenge ari kupi? Kana tichikofora munhu anenge atungamirira mombe anenge ari kupi? Akabata tambo ari kupi? Saka vhesi iri kuti kune two types dzevanhu. Kune vamwe vanhu vasina chimwe chinhu kumberi kwavo. Saka kana usina chimwe chinhu kumberi kwako, zviri kureva kuti zvaunosangana nazvo zvichatanga kusangana newe. Ndezvako iwewe. Vane akatungamirira kumberi, kana pane zvoda kubviswa, akatungamirira ndiye anotanga abvisa. Kuitira kuti vaakatungamirira vafambe pakanaka. Hamuna kuzvinzwa? Mwari akanga achizviziva kuti nyika ino iyi nekuda kwaSatani haisisiri nyika yevanoda kufamba vega. Handingambofambe ndega, doto rereko votame uyaka teiwava nonde yedza ese ayama budzote. Saka kana vhesi ichi iri kutaura manje, iri kuti kune mweya waMwari unopiwa vana vaMwari. Rimwe rebasa remweya waMwari kuenda kumberi munzira yevana vaMwari. Saka mweya waMwari unoziva vanorara vachiroya, iwewe hauvazivi. Saka anotungamirirwa nemweya waMwari, mweya waMwari unoziva vanhu vasingaite, iwewe usati wavaziva. Vanhu vakawanda iko zvino havachadi zvinhu zvekunamata. Ndosaka kune mafrustrations akawanda. Mwari anonzvengesa vanhu. Vese vanotungamirirwa nemweya waMwari ndivo vana vaMwari. Saka mweya waMwari uyu kana ukatungamirira vanhu, anzi nemuimbi, rimi remoto iri rakaita kuti vanhu vadedenga, rikavapa kushinga munguva yaidiwa kushinga. Vanotungamirirwa nemweya waMwari, when it is time to wait, the Spirit of God gives them the power to wait. When it is time to work, the Spirit of God gives them the zeal to work. Vanotungamirirwa nemweya waMwari havafambi vari vega munyika inorema. Vanotungamirirwa nemweya waMwari ndivo vana vaMwari. Muri pera vakomana nevasikana? Vana vaMwari muri kundinzwa here?
vanotungamirirwa nemweya waMwari. It is high time tiimbe rwiyo rwokuti Mwari ka bvumai ndifambe nemi sezvakaita Enoki. Handidi kufamba ndiri ndega mukati menyika. Munoziva kuti ipo panapa kapa handidi muchiri kurangarira mukaverenga Bhaibheri munyika yeSodhomu, munyika yeSodhoma neGomora muchazirangarira makapinda varume mawaziwa vachibva kumba kwaAbhurahamu vachiuya kuzoponesa Loti. Vakapinda vakanga varume vemuSodhoma vachivaona vakafungidzira kuti vanhu ivo vari vatumwa. Mandinzwa here? Munaonzwa zvandataura? Ivo chakufungidzisa kuti vanhu vese vari munomu, vanhu vese vari munomu vanhu chii? Handiri kuvhunza. Ndiwo uri kufunga kuti vese vanhu vari munomu vese vaunosangana navo pakoleji iwewe chakufungidzisa kuti vese vanhu chii? But kune mweya waMwari unoona zvisingaonekwi nevanhu, unoziya zvisingazikanwi nevanhu. Uyu mweya waMwari uyu mwanangu ka uchakupukunyutsa mumaoko emunhu asingaiti, zvawanga usingazive iwewe kuti haaiti. Dzimwe nguva iwewe wacho ugosara uchichema, kudenga vachifara. Unozozviziva kuti ndakapukunyutswa wazoona waachazoroora nemagariro avachazoita. Ndopauchaona kuti kunamata hakuzi kutambisa nguva. Saka ndoda kunamatirai. Pastor Nyatanga ndakuonai, uyai munamatire vana vaMwari. Uyai mufundisi. Ndoda kuti namate nevakomana nevasikana. Nevamwe vabereki vari munomu. Dzimwe hondo dzatinadzo ndedzekuti upenyu hwedu hauna anotungamira. Ini ndakaita maaccident akawanda nengoro. Because ndaifungidzira kuti munhu akaenda kumberi kwengoro hatinyasofamba. Saka inini dzangu taiti vakomana ibvai kumberi togara padashboard. Saka kana isina kutungamirirwa manje kwayananga ndikoko. Hamusi kuzvinzwa. Ndakaita maaccident kusvika mudhara vazoti kana uchida kumhanya nemombe nengoro unomhanya uri pasi. Handichadi kukuona wakakwira ngoro. Because ini ndaifunga kuti kutungamirirwa kunotinonotsa. Izvo kutungamirirwa ndo kunoita kuti tive safe. Hamusi kuzvinzwa. Kana ngoro yakatungamirirwa vari mungoro vanogona kufunya chisero. Because kumberi kwemombe kune munhu. Shamwari, upenyu uhu takasunga mombe. Vamwe muri kurwisana nemadhimoni ekumadzinza kwenyu, upenyu uhu takasunga mombe. Regai dzitungamirwe. Vamwe kutoti mutoenda kuchikoro chaiko ihondo. Regai ngoro itungamirirwe ndokuti musvike. Paripo here vanoti Mwari, ini ndorikumbirawo kuti muve mutungamiriri wangu. Ndoda kupa upenyu hwangu kwamuri. Zviri kumberi kwangu Mwari zvionekwe nemi. Unoziva kuti ari kumberi anotogona kuti ngoro ngaimbomira. Panapa pane minzwa yakawanda panapa. Timbotanga tabvisa chinyi? Ngoro yotombomira mobvisa minzwa zonzi chiti naitidini? Pamunini munoda kutungamirirwa. Munoda kutungamirirwa kumberi uku kwamuri kuenda uku. Kune vanhu vakawanda vakaipa vari so wicked. Muri kundinzwera vakomana nevasikana. Unoziva kuti kana kuine show yandisinyanyi kutarisa nekuti inondidisappointa, inondipa ka depression. Ishow yema-DNA. Hamuna kuzvinzwa. Show yema-DNA. Takaperera so muchinyatsonzwa munhu achinzi saka kana maresults akabuda achinzi mwana uyu ndewenyu, nonzi ndinogashira.
kana akanzi tinogashira wozoona mari dzavo dzabuda ona munhu achidikitira. Ngoro iyi pamunini izvi inoda kutungamirirwa izvi. Vakadzi ava makazvarwa variko, varume ava hamuna zera nawo, makawana vari kupi? Ngoro izvi inoda kutungamirirwa. Unoziva kuti dzakatungamirirwa so hadzimhanyi pamunini asi dzinosvika. Hamusi kundinzwa iwe. Dzakatungamirirwa so hadzimhanyi but vakadzikwira havabate hana mumaoko. Unoda kudanana nemunhu wekuti ukangomushaya unotovhunduka. Dzakatungamirirwa shamwari. Vakakwira ngoro yacho havana kana problem because vanoziva kuti tinodini, tinosvika. Aripo here noti Mwari ivaiwo mutungamiriri weupenyu hwangu. Pane song inoti iyimaniko iyi, nditungamire Jehovha ndiri mufambi mune simba ina handina. Toda kuimba nditungamire Jehovha. Lead me, O gentle Jehovah. Pari kuimba vana vaMwari. Pari kuimba vana vaMwari vane munamato wakafanana nemunamato wemuimbi uyu. Vanoti Mwari nditungamireiwo. Ndiri mufambi munyika ika. Ndinokumbira simba renyu. Pari kuimbwa vakadaro simukai. Pastor, ndokumbira mufambe muye kunombera. Namatire vana vaMwari. Nditungamire Jehovah, ndiri mfambi munyika, mune simba handinaba, ndinokumbira imwi, omponesi, Namatei Baba waripo kudenga na Ishe Jesu mponeki na Mwari mweya mchwene. Maita yenyu Mwari
tinoda kukutendai nezano renyu kuti mutiunganidze sevechidiki, kuti mutirayire zvichibva pakurayira nekudzidzisa kweshoko renyu. Nyika haichina nguva yekutirayira Mwari. Tinoda kutenda kuti imi muchine nguva yekutirayira. Tigokutendai nekutikoka kwamaita. Wakaipa anga asingadi kuti tive pano. Patinoda kutenda kuti isu tiri pano maona zvakafanira kuti tuye pano nekuti mune zvekutaura kwatiri. Baba, tinoda kuuya kwamuri tichikomita nekudedicata vana venyu muchanza cheroko rwenyu. Amutumiri shoko renyu pasina. Muri kumira pachinzvimbo chevabereki vedu venyama. Muri kumira pachinzvimbo chemadzitete edu enyama, muchitirayira Mwari nokutipa mupako werwendo rweupenyu. Tichine rwendo rwuri pamberi pedu. Hatigoni kupinda mune ramangwana Mwari tine mirangariro iri divided. Hatigoni kufesa ramangwana Mwari tisina kupiwa guidance. Tinoda kutenda nedzidziso iri mushoko renyu Mwari. Batidzidzisa kuti kutambudzika kwenguva ino ndekwechinguva chiduku. Kune mufaro uri pamberi pedu. Tiripo Mwari, tiri kumhanyira mufaro uri pamberi tisati tasvika nguva yacho. Mwari, tibatsirei, mutipe that spirit of endurance. Ti-endure the pain, the toil yatofanirwa kusangana nayo as we prepare for a better future. Ndikunamatira vechidika. Vamwe vakatonyura mumatope ezvivi. Vamwe vakatomesa upenyu hwavo. Give them another chance, Lord, to begin again. It's not over. Nokti Mimi, your heart is moved towards the life of these young people. May you have mercy on us, Lord. Tenderai kuti mweya mutsvene aite divine operation mukati mepfungwa dzedu. Ashandure Jehovha mafungiro edu. Ashandure maonero edu. Tione neziso remweya. Tisatarise nekutungamirwa nepfungwa yenyama. Nyama yatirasisa mune zvizhinji Mwari. Nyama yatitungamirira kupinda mune zvatisingafaniri kupinda sevechidiki. Iye zvino vazhinji, they are captured in the prison and the dungeon of the devil. Mwari, they are finding it difficult to let go my hard practices. They are finding it difficult, Lord, to forgo the pleasure of sin. Zvakutoda an outside force in the form of the Holy Spirit to give deliverance kuvana venyu. Kune nhapwa dzadiabolos, nhapwa dzema-addictions, kune nhapwa dzema-pornography, kune nhapwa dzepleasure yenguva ino Mwari. They want to live a normal life. They want to live a life that is worthy of your calling. They don't know how to free themselves. Tonight, this morning, Mwari, it takes vana venyu vaite reach out and touch the helm of Jesus' garment so that you may impart life to them. Tinoda kukutendai Mwari nokuti you are willing to start again with us. Munotaura muchiti Mwari, kana tichibvuma zvakaipa zvedu, imi muchatiregerera nokuti naka pachwa. Munotaura kuti muchabvisa zvakaipa zvedu, mozvikanda kwakadzama kwenyanza. May it be so nevana venyu vamira mangwananana. Help us, Mwari, not to take this program as an entertainment. Ngatiitore Mwari iri a theater of grace. Pauya kuzovakwa nekuvandudzwa upenyu hwedu. Muropafadze vana venyu vari kutora madecision ekugadzirisa upenyu hwavo. May they have a testimony to tell. Vagotaura kuti nezuva riya pandakauya paprogram iyi ndo pakashanduka upenyu hwangu. Mwari, tokutendai nevaranda venyu vamatuma kuti vazotaura kwatiri. Tokutendai nekuti manzwa okumbira kwedu. Nyorayo mazita edu aramba ari mukati mebhuku reupenyu. Mbiri ipiwe kwamuri Mwari, kuve nekunyara kuna Satani nekumadhimoni ake. Ava vanotifurira kuita zvakaipa. Free us from the power of evil. Free us from the power of the devil. May you allow your Holy Spirit to take place in our life. Awe ndiye achatitungamirira kubva yezvino tirege kuzvitungamirira Mwari. Titungamirwe namweya mutsvene. This is our humble prayer in Jesus' name.
our soon coming Savior. Amen. Thank you. Jesu amire pamukoa, we moyo wachigogota, kana ukanzwa izwi lake, usaomese moyo. Jesu amire pamukoa, we moyo wachigogota, kana ukanzwa izwi lake, usaomese moyo. Chagai Jesu achawanikwa, dana inguva iri pedyo. Oh, unouya musi ushashika, muta uchange wavarwa. Chagai Jesu achawanikwa, dana inguva iri pedyo. Oh, unouya musi ushashika, muta uchange wavarwa. Uyaitita urirane, Jehova anodanizira, kana zitema zawanda, iye anozichenura. Uyaitita urirane, Jehova anodanizira, kana zitema zawanda, iye anozichenura. Uyaizino vanyangazi, Kristu achinunura. Anokudai iye anemutsa, iye anoregerera. Uyaizino vanyangazi, Kristu achinunura. Anokudai iye anemutsa, iye anoregerera. Anokudai iye anemutsa, iye anoregerera. Mumwe achapinda nezambara, gare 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 gare, kuna mbiri atamirira. Iwe here, dini here, mumwe achafamba pandarama, kuna miono yakanaka, toshka rufaro rwataurwa. Iwe here, dini here, mumwe achazarura musiwo. Gare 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 gare, iziloti handi kuziwi. Iwe here, dini here, mumwe achadana haanzwikwi. Otamura msiwo wapigwa, mumwe oshaya mubairo. Iwe here, dini here, mumwe achafamba pa